Morning guys, mamuka sei. So nhasi tava nenyaya yedu. Nyaya iri kutishungurudza, nyaya iri kutirwadza. Chiri kuitika ndechekudai panyaya yedu guys. Kubva mwedzi wakapera musi 1 taifanira kunge tichibhadhara mari yerendi yepamba patinogara. Zvino kusvikana nhasi hatisati takwanisa kuwana mari yekubhadhara rendi. So zvinhu zvakatiomera guys. Muridzi wepamba pano patinogara iye ari kutoti mari yatinomupa isusu yatinenge tabhadhara rendi ndo inomuraramisa. So zvino isu kana tichishaya mari iyoyo zviri nani tibude zvedu atsvage umwe munhu akwanisewo kuraramawo sezvo ndo zvinhu zvinomuraramisa. So zvino guys aona kuti iye angotibudisa ati tibudai hazvinganyatsi kuita because tine mwana womudiki watinaye. Saka pane panhu paatipawo pekuti tikwanisewo kumbogara tichitsvaga mari yerendi, tazowanawo mari yerendi toita sei? Tochitsvagawo imwe imba yekundogara kumwewo zvako. So regai tikuratidzei pano patapiwa tichigare. Zuva ranhasi ndo ratonzi ndo zuva rekupedzisira tomukwanisa kubuda. Munhu anotoda imba akatomuwana akwanisewo kuita sei? Akwanisewo kurarama. So hande zvedu tindomuratidza patapiwa patanzi sane zvenyu kugara apa hapana hapo kuti muchabhadhara rendi, mongosana kugara muchitsvaga mari yekuti mukwanise kuzoita sei? Kuzotsvaga pamwe pekugara. Yeah, so guys handite kuratidzai panhu patapiwa kuti tigare. So let's go. Yeah. So right guys, yeah. Panapa ndo patanzi timboita sei? Timbosana zvedu kuwana pekurara tichimira tichizowana mari yerendi tizotsvaga pamwe pekuita sei? Pamwe pekugara. So tichange tichigara vanapa tichamuva zvinhu tichazvirongedza zvakanaka nechekumberi. So that towana pekuita sei? Pekugarawo. Dho redu iro ndo patichange tichivharawo kuitira kuti vanhu vasapinda muchimopona. So pekubikira, pekurara kuita sei? Tichatongoona kuti tozvimovha sei zvinhu zviri panapa ichi. So basa ratova kurata kuti timbomovha zvinhu then tizokuratidzai tapedza kumovha zvinhu patinenge takukwanisa kunge takuzorara. Yeah, so tichingokutaridzai guys zvese zvatei tichiita. Tichingokuratidzai kuti muzivewo kuti ndo zvazviri kuita. China tichatongodzibvisawo todzisa kwakadaro kuti wanewo kugara. Kutongotsvaira pose sezvamuri kungoona. So tichikuratidzai every step yatei tichiita. Thank you.